That's challenging the hour. Hello, Big Sam. It's bad by Big Sam. Bambi arera. Bad Bambi arera. Saka na werera. Ano ita ana ngirikira. Ana kumira mushi. Anzi mata mduku jigasa. Ah, de kujigadere. Ntoda kutunya tsotimbiwa chisaze. Soka pale ngokuwisa ijara guys. Ndangwa ndikuwisa ijara ndikapedza kuda kupindira vachipsa. Kupindira machipsa ndinga pedza. Ndakuwisa ijara. Mami mura tisekeza chikafu. Ndachoro kunaka guys. Ndakunda. Ndakenda ziraida asikuita ya. Zisina nyama. Mami nanzujika inga. Ah, no. Mama ndio ndio hudisila. Ati beze shule mno. Wala ndakudai tutebe. Naka. Tinechifuta futa. Nzapenda jasaze nemasai msana. Ati nemasai. Sura ngominyongo. Sura ngominyongo. Mbazalishiro kuna kasei. Arisina kutombotsenga. Inongochungwa medzi. Kuba mimi makulawo. Mami makulawo. Ngapere. Nonaka. No. Mazano guys ndakadzisa SIS MELLY kudya. Ndakatowa kuona. Atowa sini. Unaka mibhuyo. Mimi nayo kuda ere kunzika baba yakakuchallenge neziro kai tumedu muri kumuregerera. Ndidedze pa challenge ndi mukudubure. Saka next challenge is you na brother waya. Chance na champion ndia. Apa nyama nyama mafuta. Mbuyarela. Masira se mbuyarela. Apa sazarare chakufungira usipa phone. Masira se mbuyarela. Asibuyarela basira aidi. Wakambona uchitasa ma video bachitoja. Uno wanzara. Wanzara bachitoja. Wachitoja nyambi tena kuja. Uno wanzara. Andoza mchiramba kwenda kumba junior yakanaka wedu. Kumba kunodi. Yo tinde kumba tusiya zvesezvo. Unotikenda kumba nyama unoigosha iyi. Inikana nebhonzo andirazi. Bonzo. Kunzi racho risokiro tsendeka. Ikono kuti mushatenga zvigone isu tadhara kunza nyama yakadai isu. Kusala damufuzwa. Ngandidi. Moti kumushatenga inda. Anzi SIS MELLY ndivoterewo na Mavhihlongo ku post ya Gaspi. Nani? Na Mavhihlongo. Na Mavhihlongo. Alright. Obvious. Ndifungise kana ndapedza panapa ndikuvhotera undipe nezita rako ndiyatsokwisa kunonyadzovhotwa zvemashuwa-shuwa. Sutika kuvhotera pano padiaries unotowina. Undipe zita rako manje kana ndapedza panapa patinyatsokwamba madiaries anofamba newe zvekutoda. Aito. Anoimba here bami Mavhihlongo wacho. Unomziva? Unoimba. Dawa waindoswa na CMF saka totomanya newe. Tomanya newe? Anogona pana here. Anogona? Kama artist yesechidiki alikuuya inko. Tuda kumboja clash yenyu panapa pa diaries. Tuda kumboja clash yenyu ma artist yesechidiki ndibatei. Please. Pano mwana Soja Kid akaipane basi. Soja Kid ndakamuti ngauye jara aite Sauro. Tione kuti anokunda here vananingiri vanalukwa.
akati ndiende kuenda ndokuhambiri yake but toda kuzviona toda kuzvihwira padiaries diaries ndo inewana nojajaka ndo ichamudza chokwadi padiaries ndo pawaaachokwadi okundorwa romwoyo saka rakawanda pakavati vakadzakwa gatizesonaaaa kurova kuti mudhudhizi rakadira zvakanaka ritari kufungaira kudai gotengokuyaama tipe comment section iji injika mutakasikwawe kuya sakwa jasi nomune mune challenge ero wenile hezvizvida ukupa flow zvino challenge yachinoitwana ini dhume hadzipindi kwachallenge kwajasiina this time zvindovari vanopinda vakawanda unongati pasingadi kula huku ndiani ingitadzise zvangu kusvetuka kujamba nemujambiro unoita jasigina wauya itadze kusvetuka ja kana rirutse mafara akadigwa parasenbek zvokudaro mwedzi unochi musi wa29 27 28 shinsoman dance of father vanenge vari muno murasenbek anditika supported by Inisha Promotions nagaspi warrior vanenge vari muno neluko ya chipoko cha Saudi vanenge vari takutoti ndiye chipoko cha Saudi boss ndiye akanzi akatora mukombi pakugona vanenge vari muno murasenbek kune meclub inonzi Opasoko saka guys batai madesi wawaya rako chete wapinda andichimaona then chibva ipapo toti musi wa4 November munhu wangu anonzi kafupi anenge ari muno nababa ungagondidii baba atenseni kuripo kugara zvatikuita izvi chakaripo kugara kudai so kuripo kugara vanenge achiimbana nawindi president nebendi vanenge vane bendi rinoibendi orchestra ndozvo vane bendi ravanenge vanaro asi kutsvaka kuchinakidza ndozvandongokupromisa izvozvo afrika tijejezo zvakaizvinani ndopika zvendoti machips hainga mudumbu wani munga mudumbu wani ngamba mazuva ava kuti inditori nani pakuimeni vari mberi mukuzoona wakagaira nasiwo kana amboti yesidhunebi musi wafoiwoatokumhoresa vhiki ndlovu hanzi yesidhumebi vhiki uvisani sa pase papo toenda kuna baba atenseni namafupi kafupi ndo saka shugeta oros kafupi achikwira kuya kuno kurastenbek shugeta unditengerawo mazawe orange flash upe kafupi iwe kafupi fonenge uchiya kuno kundigiro serevhita sembushwa serevhita zvimupfushapfusha zvemunyemba zvisina matombo nezvemupfushapfusha zvemubora vaingava udza kuti hanzi nasimeli gadzisa isvikaranga uye nazvo ndianokara ari kuimbira dhingi raini ndianokara unokuradzira mwaji ndiapedza chiaiwani anogara kuti ndichavadirira mumakapuka hazvibetseri zvakutoda onai naokara zvingironakira mutulitari guys zvingironakirambozvitamba kwedu gaizikira mudzingi mufriji ndosvika pafriji paende kapu inenge ichinditira kure glazi kutora ndaitomwira mufriji imomo ndodzosera todonhedza va atodonhedza nguva dikidiki ndaimwira mufriji imomo ndindeve nesystem zvanzi muchato uri kupi weni tetiwani uri kubvunzwa wedhingeni hanzi sisimeli ndakati kumadhairis kwaita muchato mese huyai anowe ndeupuyo usetiwani woyo inenge ndokuziva inini hauna une maspecial invites special invitation ndakapiwa rangu kadi handina kuona uchipostwa anyway une maspecial ndewe mene ndewe mene guys 30% enapo nditino esi
tinoisa ndikuziva ini anamboti pakati mene dzepadhayaris apa dzekunze kwenyika dziri kuuya kunoku dzine vana varikushata kunoku saka takapiwa maspecial invite tirimo mumamonya imomo tiita rabu shoulders nemamonya rabu shoulders nemamonya tiri mukati imomo vanenge vachinhuhwa hapana mira mushi hapana mira mushi ndiyo andiri kuziva haina kupiwa munhu wese wese makadhi saka uyu wakutora ndiri kuziva tinoe nasikasarinda chikafu inenge ndakarira ndakadhakwa ineso zimunefuta mudziwa ndoita inesoziva guys like salad yenyu hadzina vhiki isisa handisi kumhoresa izvo zviboda kutomhanyira kugochi nazuti navhiki vhiki rikunogoche yetu yakuno tukunogosha kupi uyati goche pano yatidye pano kungobatana unowana taseredzera sashow yajusting nairi kupera nguva pungwe nematsotsi zvazvokuti vanzeye tobatwa nematsotsi powo hakuna because unobuda mubva wakuseni umwe nematsotsi unobuda muhoro makuseni hallo baba pungwe tirimo ngabuda chimbepi ndisiraiwo mwana mondiri mwana here chindisiraiwo tisirei mwana mambona kuti ndaaambodlaka nyama dzake ndimeikuvaindimusire asi atombotanga kana kutodla nyama igais kwaindisirei nyamboona nyama yakawanda ikudimusire ndambodla nyama zvipisi zviviri zvoga zvipisi zviviri munge zvandakudambura izvo ndoi kwaindisirei chindisirei mwana kuti iye achingodla yose ari 1 kana ndimiwo gais chero kukara kwacho kwakadaro kunobatika sei kukara watikura ukadya ukaziva kana rakunopera unotisirei mwana mashilizi ava magona aya zvongodiwa nesviza nadhumebhesi nandizvizvidakwa zvezvisati ngaikuzvitsengerei atedzera madhambosi akati izozari kuda kuti amabhara ronakitseire hanzi ndinonzi Agnes asi ndakupai hangu kadhi asi muchato next year tetiripo igi ava tinouya obva waninvaita ini ndoita challenge pamuchato ipapo yokudla kana asara nenzara wapedza chikafu chose jumepi yayo wakanjo chiro iyo yachiinda kuchibhedhiwa utombo indi unotosara chikafu chavarungu amba munini chiri chu wawinda anonyadzisa kuvarungu ani mazviwa anzonyadzisa kuvarungu guys zvakaoma iye munhu agona abrai anogona vedu we adambotengerwa ningirire guys kana pane munhu ane hama yake inonyima chaizvo chaizvo unongondikokatoinda tongonobikisa chikafu ndonodya zviya zvekudya zviya anobva apfidza kutangira ipapa anenge asisanyini saura twaiwa kunodla engoti haya tonovakadzirira saizi Sis Melly mangu dzvanya machips mega seko ndehangu dhumebha roda kudyiwa wana aiwa iwanga madyiwei akadzvanyirirwa akavhariwa kudai uri kumada chimavharira mukatika mukasatozozvonisanda akapora ana ingana sadza racho ndatofana ndasiyirira damni saka usiri wakoma munhu anoguta usiri wakoma aa munhu kwaye madharisi akanyeutuka anhu zvinotinyadzisa madhero ako idya semunhu mukuru so nasingadyrose madhayaris havatuki vanongoudza chokwadi havatuki vanongoudza chokwadi saka nhani ndadya semunhu mukuru ane maona munhu akabva kuvangu
manje madhalisa andoti anondida zvakadaro ndichidya mudyiro wangu anotobhoikana kana ndona ndichidya ndakatsikamira kudai so nandotikisa That's my nails on point, SIS MELLY. Thank you. Shit. So do only have my nails. Guta lokuziva ini guys. Guta unge hama emurume. Hama emukadzi. Emurume. Mukadzi wacho. Emukadzi ndiyo inoguta. Emurume ndiyo inoguta. Kuti kwa Yesu zvabudzi vangu. Emukadzi ndiyo Zvinhu zvambo zvemwana wangu. Heya undize ntoro inoguta kunge hama emurume. Emukadzi aivhunzi inono zvibisira yoga kumaponi. Emurume inenge ichitya. Itlei. Kutongwa, kudzingwa pamba pavo. Aya machips aya guys, ndivharira machips aya. Handisi kuda pano nhari kumadya machips aya, kafeya fe. Ana plastic. Because the way we have gutted so. Guys, mukona nyama iyi. Yenga iri 183. Tatedza kuipedza. 180 kumadhola imari. Imari $10. 180. $10. Serious? Tumela hapa. Saka inenge iri nyama $10. Saka nyama $10 yakwanda kudai so kuba. I'm not sure boss. Ndani shwa days. $10. Saka yakawanda. Pakati 3 piece. Yakawanda kudai. Tumepewa pesa of Zimbabwe rini. Saziyane zvokunyeba. April. Chinozikanwa hapana iwe. Naiva sikada kuZimbabwe nyama $10 yakwanda sei. Nyama $10 yakwanda sei. Yakwanda sei nyama $10. Tigati aziva kuti apano yadhudhula apa kuti $10 sono pachitero kwana here kudhura. Toguta here kana kuti hapana chiripo. Inari nyama kwairi yakawanda nyama $10. Some plastic. That's $10 is 1 kg. Saka kadi. Kadi. Saka iya yakawanda. Ai plastic rakakwa. Saka mutu kwaitiwe Zimbabwe guys. Aiwa vanongotipisa wawo muno. Zimbabwe vachaenda Avachatipisa hawo tiripo mutoidepi. votsvakani Kuda kuzanana amzani mukadzi haifiridzi. Naenda kunozakizana haifiridzi. Kana guys. Muriwo udlewo kana waufunga. kana waufunga hamwe uri wantoji ndoti gatsunga usandi Haudi. Why did you tsunga jet? uyo ndikaudya wenikirikini ndota rani stomach Kana tumebi rani sema kana ku. Ndiwireyo guys. Kai ndikalambi murunda hanzo kana tumebi. Amsina kuza muchida muri wakatokurera. Nasi makuza rami sema ndimiro mutaba lamuri haifi. Ini kana ini. kona vanhu vakarambewo zvinhu zvandinodya ani mumwe munhu uri kutaura zvandinodya here goti kwaine kuti wakakura uchindilira Running stomach. Iwo ndochata running stomach iwewe. Ndinokuda ndubaro iwo ndirani sema kuna roma black label kan. ini kana mbuya vangu chaiwo ndichikura ndakatombovanyepera kuti handidyi munyemba umwe musi wabika munyemba ndikati handidyi munyemba ndimbuya mai vangu ndaigara kwamai amai vangu zvikanzi wai ndikati rudzi gwedu vaira moyo hatidyi munyemba ndisingaudi so ndogona kungochinja kakuti haifiridza handidyi ndoita running stomach haifiridzi yakarera vanhu kuZimbabwe komana. asi Haifiridzi yakarera vanhu. Pane there was a time whereby imba imwe neimwe yacho imba imwe neimwe kuZimbabwe time yacho nayo yacho ne haifiridzi chikadeti.
ndiyo yanga ito trend hybrids every year ndiye ne hybrid iko zvino zvinenyaya dzekuti mvura chichiwa muvakarega kurima muriwo hanzi muite ipi manews tiendo manews ndinoitwa neumwe anonzi comfort ari muno murustenburg muno ndogoziva address yake opposite chicken licken munoona chicken licken emtown opposite anditi pane paimbori necastles kudhara pa unopinda muchimukoto so kuseri kune chisaluni chiriko indogadzikwa muzvimikotokoto kai kuseri ikoko kune saluni iripo musikana nzi comfort shes the best murustenburg panyaya dzemanews kana aripo achakanda namba yake I don't think anogara ari busy anogara ari busy manews ake haadoni anofamba kusvikira iwo wachienda kunobvisa wega achingofamba chete habvi achingofamba aripo anenge achingokwira aripo habvi ndotoda munhu anotombondidzidzisa kugara nemanews because kufight ikatanga idzo nzeve dzako hadzitiwo manews taridza vanhu hadziti unaiwo nzara idzo dzogara dzakadai nguva zhinji unewo zvibhishu zvenzara izvo aiwa zviti guys kukana fight ikatanga ndoipedza sei nemanews acho kukana challenge yenyama ikasvika ndodya sei ungoda wani nemanews ndii zvinondinesa ndogara ndakadai guys nzara dzangu dzakanyata zvigwifani asi nhasi hakuna china chemadzimai here ngachisichina ngachitatu ngachitatu ndichora live nemwe mukadzi muzowa nyaya yake ndatokurumidza kupedza kwana ndichibva kuna totanga but ndatsinonekeka tinandawane shara ngateka ndifure chila andachibvako toteka chile tatamuka makuseni tikaenda kumakuseni chavo atatakuwanzana vanhu vabika sadza iroriri hanzi todawa namba yenyu yemakosi simene toda lotion namba yangu iri pafrando page vanyororera woba nunu akabata nyama agoni kunyora chauchikwa kudi apa masevhisi hatina titogeza nekoko maimama iya simvura ere mvura iripo vanhu tora mvura iripo zvekuzoti mugeze nekoko ndakatarisa izvozvo nangu masalazi amadya miripiri ndaidya shefu zvova ere zvova tiri kumarcation guys zari kumarcation sandikunaka kwarinoita zari dola sandikunaka kwarinoita zari dombi tiri kumarcation ndokwatiri zari kumarcation ronaka sheni sua muno mandogara munganzi mulokesheni muno asi kui nai mutadzai vanhu mutadzaiwo mutacho kuparodi kudai marokesheni tiri pakawashi ai ndogara kwakanaka kurokesheni hanzi chris naalice vafa chris naalice chris naalice vakazorambana chris naalice vakadecida kusiyana saka chris akaudza alice kuti uchamutakura unomusiya kumba kwavo zviri pachivanhu pamutemo saka ndo zvasara ndo zvavakuita vakamirira kuti vachitakurana manje vachinoshanda kumbaiwa chris naalice marriage yakatopera marriage yakatopera hapachina marriage saka chris is now open for business alice is now open for business vakatosiyana vanhu chris anoda ginda goria rakafanana newe atori single here anda ginda goria because wanenge uchitoita nekumamisa ari single here tomuvhakachira Poland mungwe mpaka nhambi tongotaura kakuinbox hanzi ko simba afa simba akauya simba akadzoka but simba asati akwanisa kudzokera kubasa because akakuvara musoro pake akakuvara basa kwavo havakwanisi kushanda vasina zvimaheti zvazvizvomududu zvimahelmet saka asati akukwanisa kupfeka helmet because tichanomuona tese guys tichaendako saka ndaingutaura naye pafoni zuro akasvika kandifonera adzoka asvika munomu saka musoro wake paakakuvara paya pandichaunge pane mazikweni so saka akwanisi kupfeka helmet saka akambomira
ari kukumba asati anyazopora pamusoro apa zvekudaro apapfekeki. Saka tine zvatiri kumurongerawo semunhu akadzoka akafambisa tivazivi vana asi zvaakaitawo zvakasita example kuvanhu vakawanda. Tine zvatiri kumurongerawo kuti at least tikamubhadharira rent yemwedzi unouya uyu ambosorora kuenda kubasa kwachona sezvo musoro asati agona pfeka helmet. Tomutengera chikafu because nezviraino chema kuti kumba hakuna kana chii semunhu anga asipo kumba kwakusinawo chinhu. Saka tikamutengera chikafu chake tikamutengera tikamubhadhara rent anopora zvakanaka akambogara kumba achizorora ozodzokera keparodi. Ehe ozodzokera parodi. Anziko gogo kusoweto vaya postmortem wafa. Ani? Vaya. Gogo kusoweto vaya. Oh, asati apiwa mazimba asati antakanzi less than a month. Saka takangotarisirawo ipapa anytime. Takangotarisirawo ipapa anytime. Ude kana mapedza vhara inyama iyi. Hanzi ko tinashe arise. Tinashe ari right. Tinashe ari right. Tinashe aka-apply passport. Aiwa asizodi. Ko iyo inyama yankapana malawa vashi. Imi. Indiri panapa. Adwedi vapi. Isadza rachona. Aiwa Hello. Malawi achimwene. Nyama Mwera muje nzombe. Atwanzodira. Bwira. Mwera ni muje. Ariyaji. Mwera. Ya bwerino. Bwerino wani? Tisiyeni pa. Tisiyeni pa. Ndirudzishi chazvitaura gore rino. Zvakafanana nendotaura 4 language dzemuno. Chipi chaunoziva iwe? Chipi chaunogonawe unoshona? 4 language 71. Saka ndo nyaya iripo. Hanzi chirimo mugoti. Machiwo pakakawashi. Anotengesa machitsi. Pakawashi. Aziko baba munashe namai munashe vakazodi. Kana idea. Yekuti baba munashe namai munashe vakadini. Ndakagumisira mai munashe vakazobva kubasa kwavaishanda mudhayari. Vakati iwe kune mudhayari winda wana rimwe basa riri kubhadhara zviri nani kuRustenburg kunoku. Vakadzoka kuno kuRustenburg. Indizati musoro ndakatenda kuJoburg ndini. Vakandibatisa zvizvo zvaive vachitenga vachiunganidza. Vakati ndozvaini chichitora. Ndakazozisiya hangu pane mwe saluni kuti vanotora. Because kazhinji kacho inini kumba kwangu it's a private place. It's a no. So vakuti ndida kuzotora ndakabva ndichasiya pakati. Vandanosiya papa vakanotora. Saka ina handisi kuzoza asi ndikufunga kuti mai munachakadzokera kuna baba munashe. Ndozvandifunga nokuti basa rinongozobudira kuRustenburg sei. Saka ndozoti baba munashe vakadzokera namai munashe vakadzokera navari kugerewo sekumba kwavo kuya. Saka havana zombotaurawo nesu saka takangosiyawo zvakadaro. Vanenge vari kumurume wavo. Ani mano zvadai kudza kuti matters of the heart haudze munhu zvekuita. Tinoudza munhu siya hazviiti matters of the heart hazvigoni. Munhu anosiya ega. Guys, ndaguta ndiri kunyepa. Hai. Ndaguta ndatongoshaya kuti nyama munda chitoramba ukava nachimwena. Usakaongo chitopisa. Ngana chimwena zvidhire ndo vati. Mungu chitopisa iwe. Hanzi ko erina akazwanikwa here. Erina ari mukati menyumo. Ghost ane 10 magu. Ari gari mukati menyumo Erina. Ari mukati menyumo. Erina chidzoserawo zvemai vaya mwana wavo naye nini. Naye Erina chidzosera zvavo mai vaya vana vavo Erina. Asikari. Vachema. Saka paipa tachitengesa machips aya vanhu tachimbozoma kuti zvekudii. Zvakaoma zvimachipsi waya. Kukara chaiko. Kana chine moyo nawo hapana. Mai mwana. Nichangonosiya kusenga hangu ndoenda nawo mumba kwangu. Ndinozvionera mberi. Nekuti pavanhu ndiri kunyazonyara ndichazonodya.
tazonozvidyira zvakanaka ndandeka Unokonda matsiko kaya. nozvipondera nhamo Ukakutia kupendwa wewe na chimwe. futi aiwa kati musarudza chinhu wani chatingavapi vana chimwene Nai vanhu taura iyo guys. aiwa Taura iyo todi guys. todi Paita machips pana machips sadza nenyama toita sei indiri kuti ndoda kunozvipondera nhamo yangu ndiri kumba toita sei Indiri kuti ngatipe vana malawi vari pana vari kutambura vari kusuka. toita sei guys Ngatipe vana malawi vari kusuka mota. hazviiti tavapa zvavo izvi hanzi chine vanhu bamiri vana malawi vawana zvose izvi 1 2 3 Ah, salad wandowapedza. aiwa irimo irimo machips Ngatichingowapa drink machips nese. uko musambosvike uku uko musasvike gumira ikoku uku musasvike uku hazviko Akaoma. Kana kuda kuchiparadza vanhu kudai zvakaoma. Iwo mahlo. madlo Madhari zvanzi padhume. Vese varongoti padhume. ukazvionawo akati munyime dhume bhafe nenzara naimi ndife nenzara dhumebi wenyu ndozodii mangwana ani munonagwa nekuramba muchindiona ndichinyatso Saka dei papasina iyo nyama yatakatenga imangwana chongo chadi. ndandiona yekutamba Saka unongoona kai. nongoziva kuti mimi handikushayiwi Saka unongoona ndobva aiwa zviti hazvanasi ndikuramba zvanasi ndikuramba Pakaipa. Vanzi Zvanzi hamuna kupedza yatinashe. Amaino mai muchitaura zvatinashe. tinasho akatora passport saka ndo yakamirira. Saka in the meantime achimirira passport yake ari kumbotsvaga baba vake kwatakamurayira kuya ndoko ari kuita kutsvaga dhiti vake mudhara wake. Bamukuru vaya vakazovigwa. Vakavigwa. Hanzi kukamford ari sei? Anenge ari right. Tavanenge vasinamboenda kuchatoenda kuba mini. Tainya kubvunza nemadhairi samuzvoni. Ya. Shamboenda kuna Dhumebi anoona Comfort anomuzivirepi amuzivi. Ana Dhumebi madhairi zazuro akangojoinawo zuro uno. Asi weDhumebi wakasvika sei patiri? Bamini mbomubvunzayo uyu. ini ndingori ndingambine vanhu bamini yakasvika sei patiri? singaiti madhairi Guys mbomubvunzayo munhu wekuti akasvika sei ari patiri? pandiri kana kuti ndinorotseswa one day ndakangoonawo SIS MELLY vachizvidarikira zvavo vane moto yavo Matanga. ndikavada It's true. it's true It's true. ndobva ndatovamisa ndikati SIS MELLY ndobva ndati ndipewo 50 rand vakandipa 50 rand True. ndobva ndavati SIS MELLY torai nhamba dzangu muzondibetsera pane zvanoda kuti mundibetsera Akati ndipei nhamba dzenyu ndikamupa akazisa message. ndokusangana kwandakaita naSIS MELLY kubva Akati message akati ndoda kuita maskits. Ndogona zvokuita maskits. Amukuisa. Akandogona zvokuita maskits. Patakati ngatiite zvemachallenge ekudya papaya. Mimi ndipo pakati kati aiwa pane mukadzi wandoziva. Ndine nhamba dzake. Ndibva ndipo patakamufonera akauya. Ndokuza ndakatakaita naye. ani maona toenda isingazivi kuti kai moyo nemoyo zvakanwirana anhu ari kuseka bandiri ari kuseka Zvakatondinetsa because guys handisi munhu vanhu zvekudaro. moyo nemoyo zvakanwirana Mwana guys yakapinda sei patiri? iko zvino vamwe vakutogwadziwa kana uchiyera moyo Saka yombotudziwo. Ese wakapinda sei muSouth Africa. bamini ndoziva ndinibvunza zvinhu zvisina basa takauya kachitsvaga basa kana bamini Ndio wakapinda sei? Unaona passport here. ndine passport iri expire next 2024 Okay. indogona kungo mese chero ngofamba nemagonyeti kusvika ndopinda Munobhadhara here mumagonyeti? chibhadhara chiita ndobhadhara mugonyeti Uyu anenge anobhadhara nesomething. Aiwa. handibhadhari nesomething
asi ndangoti muzive kuti ndichero mugonyeti chero pai ndinosvika kwandiri nda kusvika auhlasi kuda gonyeti ndikangofunga kuti ndakuda kuenda kwakati ndinosvika auhli vanhu vari kuvanhu vamwe vanodzisapiya vakuita magonyeti aiwa ndichadhisapiya here kana iye murume iwo utadhisapiyi vanhu vakakuza kuti kune vasikana vakadhisapiya kuchobheki vaitotaurawo zvauri kutaura izvi tichadhisapiya isi aiwa akana vakazononga mabonzo nimboziva here kuti pane umwe munhu so anongorere wekuti ukangosvikawo pauri chero uchida kumuita zvanoda kumuita unobva wangozisa so ndisi wanhu wacho takabarwa takangodayira so chingori neropa rakangonakanaka rinongochisidzira futi chero angava murume akangonditarisa anongoti iye iginda goriya uyu ndomutanga sei yani maona mamuchida funza kuti dii futi bamune makore mangani 32 takaramba chingotaura 32 ndine matwins mukomana nemusikana sononzi mayani maichido first born yangu inonzi tafadzwa akashayika 2019 ungakura sei anga ine 9 years ari grade 4 akashayika sei newe long story totoda kuiwa zvestori yacho handitiri pano makuda kuti tidzokere mumashure ndimbo burisa musodzi burisi musodzi tongopita zvekana yabuda naigumepi ndandakaroorwa nemurume wangu aishanda kudelta mumba medu mumba mamai vangu nababa vangu ndiri 1 nditongoti matwins umwe wangu akashayika ari mudiki ndobva ndasara ndiri 1 muna mai vangu nababa vangu ndobva mai vangu nababa vashayika ndobva ndatanga kuchengetwa nagogo mai vamai vangu taigara kwekwe vanagogo ndobva vazoenda ndeve kumalawi ndobva vazonotenga stendi kugokwe ndobva vanotanga kugara kugokwe ikoko so ndokwandakaenda kunogara so mbuya vangu vane mwana wavo mai vangu vanga vari first born kuna sekuru vangu inini mbuya vachiroorwa nasekuru vangu vane mwana wavo maiguru mbandiripo ehe so ndaroorwa ndandakaroorwa nemurume wangu anobva kumandarweni kumadziva 10 years ndiri marriage naye murume so indaita zvekukurosa ndichiuya kumesina ndichihodha ndine mafree market vanhu vazhinji vanotondiziva mukwekwe ndonzimaita padzo ndine mafree market ndichita change money pamesina opposite okena ndopa ndaita zvechange money so ndakazotora munin'ina wangu mwana wamaiguru vangu ndakati wopota uchisara nemwana wangu musikana ndichienda kunohodha aisipota sara natafadzwa anga chiri wangu achisara naye so ndamutora munin'ina wangu ye ndakagara ndofunga 10 months pa10 months ipapo munin'ina wangu anga atova nepamini pabanguru pemurume wako munin'ina wangu ye mwana wamaiguru vangu vacho iva vakawena mvura so takangogara tichingonetsana ndobva ndamutora pekutanga ndakarwisana naye ndobva vana mbuya vatitaurirani ndobva tataurirani yabankuru ndobva ndaenda ndikanobvisa damage inonzi damage vanhu vakatibvisa iyi damage kuti adzokere kumba muzotora mwana ndozogara naye seinini ndandakangozvibvuma kuti ndozotora mwana ndogara naye ndobva taenda tikanobvisa damage kumusha ukoko so kumba kwanaiye kwemunin'ina wangu so pandikabvisa damage apa handina kuziva kuti ivo vanhu vairongei kumasuru maiguru vangu uyu munin'ina wangu akabva azopona ndobva vamutuma futi bheki vakamutidzokera ivo wakarohwa inhanda kuziva kuti damage kwakurikuroora kana kuti kwakuita sei because ndakatomira ndiri munyaya ipapo ndobva musikana uya munin'ina wangu ndobva adzoka futi ndobva aenda kumba murume wakagamuchira akaenda kunogara kumba kwakatete hanzvadzi yemurume wangu ndobva ndafonirwa neshamwari yangu yoguka akanditi kumboziva here zvikuitika munin'ina wako uya akadzoka ari mumo mukwekwe ndikati akadzoka zvikanzi ndobva ndaenda futi ikoko kumba kwake so pandakaenda ndichinorwisana naye takanetsana ndobva vazoenda vamapurisa ndobva vatrai kundisungisa vamapurisa ndobva vazotiti ifamily mate ndemotaurana kuku motaurana kumba ndo patikazama kutora munin'ina wangu ya ndikamudzosera futi kupi kumusha so pandakamudzosera kumusha ndauziva kuti angave nemimba yechitu yabankuru yabankuru
andazotangane ndo vakatoti kune vanhu vachidzosai munhu so tikangogara tichingonetsana mongoziva kuti inini ndave ndiri mbirwa ndaichengetwa nambuya tikangogara tichinetsana dzamara mbuya vangu inini anozvara mai vangu vanditi sumuka suduruka imbosuduruka so mongoziva kuti munhu wengu uchingori nepaini iye yekuti ndikasuduruka ndoita sei ndosiya vana vangu here zvikuzofamba sei ndakambotraya kudi kushingirira ndiripo mana maiguru vangu vachitaura toda kuona kuti unopagara here mwana wangu ye aine 9 years tafazo akangogwara just 3 days akangotanga ngonzwa mabaya achigomera ibva ndaenda naye kumandarwe ndaenda kukaranda first tobva tadzoka ana hatina mboona change yazvakaita baba vatoti ngaasaadmit atindei kumasowe kumandarwe kwakawimbura nomuchikuzirukoko bataenda ikoko tisvika kugora kwakawimburi batatonzi manonokera mwana bataenda kumba kumadziro kaziro kuna vamweni vangu tichisvika kukaziro ikoko ndokuparira kwakaita mwana wangu aripaasaita so inini ndakangoti ndichibva ipapo ndifutsira mwana wangu ndaingori inini wane munin'ina wangu mwamusikana mwana wababa vangu hama dzangu dzekwamai vangu dzose hapana ngaripo ndangoratidza ngobatikana nazvo zvakaitika so ndakangoti ndichibva kumariro kunoviga tsapadzo ndichidzokera kwekwe ndakangogara maybe 3-4 days murume wangu achibva atanga kuita ndichiri kuchema akangobva angotanga ngoita zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki ndakatobva nangodisappear ndishuya kuno kusauti ndokudisappear kwandakaita abva ndasiya vana ndaitomwisa vana vangu vanga vane 1 year 5 2019 ndobva ndasiya vana kuvana kumwana wavacheti vangu ndobva ndakwira ndikauya kuna sisi vangu ndokuya kwandikaita kuJoni 2019 saka vana varogara zvakanaka vana anogara zvakanaka akazotora mukomana akagara naye ndakugara nemusikana ndokupatsanura kwasikaita vana mukomana anogara nababa vacho ndogara nemusikana machito asi vanombochinjana kuenda kwese vachinoona anotovada vana vandindakatonovapiwa kumapurisa iye anotovada anongada kugara navo anoshanda kudheuta anonzi manyika nokuti kuzoseparata kwamakaita vanhu ndisiyana anenge achitovada ini ndakazoenda kumapurisa ndikanopiwa hangu vana tanetsana mapurisa ndobva atonditi aiwa ipa mai ngavatore vana vadii vagare navo ndokutora kwandakaita vana so mukomana munhu uye asingatondi handifariri akakura achingoti pose pose every anenge aina dhedhi rake mota kupi kupi so haana bhondi nini yakanyanyisa so anogara nadhedhi rake okay musikanawo ndiyo ane bhondi nini musikana ndiyo anogara but iwe vanombosangana here vana vacho kana ndikangoenda kumusha ndotoenda nemurume ave nemukadzi ya anofarira kuti ave nemukadzi what a story inga zvakaoma saka nanhasi nana maigura vamutoonani hationani ivo vanozamawo zvavo kuda kunditaudza but handisati ndanya 2019 padzoso hela ndonyatsonzwa kurwadziwa kuti ndichiri nepaini because maigura vandu vandaiti mai even chero pandakaenda kumarooro angu inini vakaenda vakanomiririra vari ikoko ini ndini hanzvadzana mai vangu ndo vakazodika hawo mari hanzvadzana mai vangu asiwo maiguru vangu vakatowanawo something vakaenda ndo vakanomiririra vari samai everything dzingava hembe dzinonzi dzamai ndaitenga chero ingava mari chero zvingava chii zvese ndaiita everything chero pamusha paundi ndakavakisira ndichirugara nemurume so ndakangosvika ikoko kumusha goku ndongonzwa pain kuti asati zvanyatsoita family politics zvakaoma ndosikana muchiwo wadhumiba achiti marriage pari zvino ndombomira ndakadai ndomboita kuginda gori ndombomamisa varume zvisingaiti ndombomamisa ndikumbotsiva iwono ndiri kutsiva ndikumbotsiva chaizvaizvo iribo madiaries ndimebvachaziya nepati koimimi murita sewe maguta mauda kuvata nditofunga muvhu titonapa chipakana pakuda kuenda kuya ngatore pasi hande madiaries ndokubata ileta ndisika
ndokubata ile gaikumbopedzedzokotanga Madhairi sapana achada ndinoreera apa ndatisana ndena ngada kurohwa achikuda kurova vanhu samurume cheranga achikudawa yekurohwa iyi ukadira kumamisa vanhu pane paangachauya ngada kumamisa apana here anoda kunhingira ndatoriwo mukadzi anga akaroorwa imufunge 10 years dzose ndakagara nemurume wangu asi zvakaramba chinonda handinacho asi zvakaramba hula iko zvino ndini manje ndakuhula varumewo zvokuhura namanini vari mumba ndina kuhula zvokuhura namanini vari mumba womari varume havanawo respect varume havana respect. All right, bye bye. Bye guys.